mbele uyu makubana ndo pakazomutaura kuti ndakanzi namama ndiuye kuno ndikuda kuti ndaitiende kumaintenance kuti make baba havasubhadhara chii ndikati nemhaka iyei musikatange maita sei mataura sei ini musiri kutanga mataura muchingoita zvinhu zvenyu kuita ukarova chake chikwari mui muhomwe pano rimwe zuva tabva kubulawayo ndauya kuno taigara kumba kwambuya vangu apa ndangoya kumba ndauya sanhasi mangwana ndakuzwa kuti moyo wangu ndangonzwa kuti bhegi ndibva ndadzokera kumba ndikati kune kamwana kangu ndikati indonotorera bhegi kupi ramai vako rumbo mwana wabva inonzwa bhegi abvauya nayo nguo maigara nguo dzemwana mudiki nenguo dzake dzemukati saka ndakasumudza nguo dzekutanga dzanga dziripo wakuona makondomu ari kutsvakei bhegi riri pakati penguo dzake dzemukati makondomu ari kutsvakei ndopandakabva ndamudeedza anga ari mukicheni ndikati izvi zviri kutsvakei mubhegi mako akabva apanika bvunza mama nini handisise ndezvehanzvadzi ndikati ndatibvu izvi ndati zviri kutsvagei mubhegi mako arimona sezvino akabva bata foni kwakufonerani ambuya vangu indangotora makondomu mairi handakuita hondo dai kana kudii kwakunanga kwasekuru iye aita kupi zvavaitaurana handakubvunza kana kudii ndichisvika kuna sekuru ndikati sekuru pasuru yemuzukuru wenyu ndaitora bhegi asi bhegi ari kuti hanzvadzi yake ndo yakaisa makondomu pakati pemabhurugwa ake asi zvinotishambisa ine kuti zere rehanzvadzi yake ringasarudze remabhurugwa ronoisa pakati pahanzvadzi makondomu zvinobuda here ndisekuru wacho andikuita sei vandiri kutaurira sekuru vacho pasina nguva vakati inini kana yatodai handishaikwanise foni yakabva yapinda amai vakashauta sekuru vacho vakati inini handikwanise kutaura foni palauda ndichiteerera wega vaitoudzira murume zvekuita taurai zvokuti vachishauta arimona ndikati ndaisiya yakadii ndikandisiya yakadai ndanyarara chii zvangu tagara akazoti taenda futi kupi kubulawaya kuya tasvika kubulawaya ini ndakabva ndachinjwa nebasa zvikati chenda munoshandira kupi kunze uko ndasvika kuya ndikatoti mamwana kuno kuaccommodation boheku chikanzi andiwe ikoko kusango ina ndigare kusango kutanga rini bhozi ndandine system yekuti ndikatoona kuti kuno nzvimbo yekugara iripo mukadzi wangu nongomudedza togara chii izvezvi hapana kana basa raasingazera ndinoita chakaita so ndichitomudzidzisa painting zvese anotoita sei anoziya akatsika madziro nomusi ndangorara so ndangonzwa kumzema kuti dzokera kwawabva chibva ndamuka dzadze kuma7 mvura ichinaya chibva ndapinda murodhi bva ndadzokera ndakasvika kuma11 okuroko dzeusiku ndisvika kuma11 okuroko ndasvika kuvhura dhoo bva ndapinda musipendo vandaona hamuna chii hamuna munhu ndabva ndabvunza mukomana akagara pasofa ndikati nhai munhu wako waripi zvikanzi mama waita sei vabuda kudara nyaya nemukoma waona mama handinoziva vaenda kupi arimona kadiki ndokakazoti kuri kurira redio kumusoro uko ndokavaita sei kwavaenda ndichiri pano neukoko kune bloku iro ndakaona mamwana hembe iri umu vakakombwa nevarume vakaparara kudhako ndikati taipii ndeipi ndakabva ndatogara ndakatarisa kudai ndikaita nguva imwe ikarira ikapera imwe ikarira sei ikapera ndopa ndakabva ndatora foni ndichibva ndairidza akabva abuda ari bara achimhanya achibva mhanya kuenda unopinda kusenderaini achibva ndamuchidzokera kwaungauri kwauri kubva ikoko ndokwandiri ndikati itaipipi zvikanzi ihanzvadzi dzako hanzvadzi dzinotamba dzikubata magaro hanzvadzi dzako dzinokutamba dzichikubata magaro hembe iri umu iwewe chirudzii hanzvadzi dzenyu ihanzvadzi rudzii usiku iwoni avabereki ndakabva ndavafonera anditi ndikavafonera
type yangu iri kuitwa nemwana wewe itype ruzi yakanidesha amai zvinzwa ndiri makwira dai uzvizvarezvo kutaurwa murutu wokudu pane here zvamungade kutapudza pane zvakataura pana mashoko ese vari kutaura baba akawanda chona ndikupokana nawo api ekuti ndinoudzwa zvekuita naamai yeti amai handigare nawo vabereka vanhu vanogara achituka nguva nenguva nenhekuti anenge achingovapomera kuti kana tikanzi taita decision mumba hapana chinobuda chinzi ndini ndataura nechingonzi ndikuudzirwa nevabereki mwana wekutaura nezvake kuti ndakanga ndada kumuendera kumaintenance vaitoramba baba ava kuti mwana wandimuendere kumaintenance vachiti vachamuchengeta yeti mwana uyu vakatotadza kutomuchengeta kusvika mama vatoyazomutora mwana kwandaigara naye nekuda kwemashoko vakauya naye kunokusha vakatanga kugara naye zvinhu zvinowanika mumamereji mumwe murume anogona kutongoti mwana ndomuda achida kuwana kuti akukwezve mwana wangu akati anomuda asi asingazogona kuita sei kumuchengeta takagara sekudaro zveshuwa majenisi ese ari kutaura zvakaitika sekudaro yatazopa kuti murume pari kuti vakandiwana pati kwakutaura nezvavo pati yakainge tori pati yemacouples iri pati yemacouples kudaro mukoma wangu akatoya akatondishedza akati amainini mune stress handei tombonotandara nevamwe mumba makange mutori marumu mairi ana baba uku ana mai uku mese maitorera redhiyo mutori uku vakadzi uku varume hatombobvira takatomusangana saka baba upo vakafona ndakatobuda sekutaura kwavari kuti ndinodaira foni kuti panganditi panga pane noisi ndichinoenda kuseri kwekavhasvika chinotambira nembama vachinditi kundokuita seiko ndakati pamunogondorambidza kuita pati nevamwe nekuda kwei stress yanga ndinayange kuti baba vangu vanditorera mwe mudzimai. Okay, tingaende kureva mai nyaya yaitambirwa sepregnancy sati sivanadika muno mutanga watakagara pana uye tikatarisa zviso zvenyu zvinobva zvatitaura kuti aiwa idzidzi nhema munapupure chokwadi imimi murume uyo ari kutaura kuti ndakakuudzai kuti uyai kuno kwangu kuri free hamuna kuita izvozvo handiende kusango chinhu chamukainga chamukaramba kunogara nacho makondomu akaona ari mubhegi mereni akakuchedzai vabvunze kuti ichokwadi here vabvunze kuti ichokwadi here hamuna kuona makondomu ari mere bhegi ravo bhegi zvarakaita taive tisipo takatoenda South Africa takatosiya mwana wedu akanga ane 2 years bhegi munhu maigara nhumbi dzemwana nezvipfeko zvanga ndakatosiya zvanga ndisingete ndisingashandisi bhegi retu mubhedroom maigara mwana nevabereki vangu asira mwana nemakore mangani anga ne 2 years sandowa muti andaishandisa makore kwete zarizi nenyiri bado makondomu aya handizini ndakanga ndakavaisa mbegi menyu here amai mubhegi mangu asi bhegi rakatotorwa mubhedroom mevabereki vangu vanogana kusanangura kuti makondomu aya akapinda sei vabereki enyu ari kupi inzwai mama mbomirai zvinyama hatitaura hatina kukama kuti upinde panyaya idzamai tinoona kudhara kuti nyaya dzenyu dzakatoshata dhara isusu tati pana patinogarira kuti tiedzokuenzanisa vana mwana wenyu ndiye akueda kuti ubude pachena nemurume handiti murume akabva ataura pachena kuti mukadzi ndinomuda kawana anotenderera asi ndine mareasons ari kundishungurudza paupenyu hwangu nomukadzi upi uyu ndo anga achitsanangura ese kuti ndomararamira andita nemudzimai mirai kamama mirai tava taona kuti nyaya idai kunzi shamwari zvakwana kunzi nodare nezi zvakwana tinosvika sikisokokwa achitsanangura chete amai ava kana muri vanhu vanobviri zina mutemo haudaro munhu akaroorwa kana munhu aroorwa zvaakuda mwana auda mukadzi wangu andosvika kwandiri mini obvunza ndikukumbiro madzimai enyu vaite zvakati zvino imimi decision maiwana kuna amai venyu chete uyoyo haingouzwa aiwa
Vaenda ukati ndauzwa namai. Ukaenda ukati ndauzwa namai. Pedze weshe. Chweshe kudambuya kwabhiwa ndamudhudhura. Murume aindirambidza kana kuenda kunhamo. Chinzwai mama. Aiwa inzwaika. Nyaya yake akazisa una sekuru. Anditi makondomu yake akazisa una sekuru akaitaura. Sekuru akati aiwa inise paloud. Kuti anyatsonzwa kushata kuti amai amuzopenyini. Isusu tati imba aitemwe nomutoo wamukuita naamai venyu. Hatigone kuisa ambuya pakati penyaya iyi. Nokuti uyu mwana unzwaika amai. Uyu mwana unachiona amai aya. Handiti hati kunyangadzira vanhu. Kana akatonzi vanyangadzira sekunyangadza kwavanenge vachiita. Still mwana haakwanise kuti ati amai makatadza. Maita basa amai vangafunga kuti tiri kuvadzinyirira miraika nayo mabvunzo zvandoda kutaura murume tamubvunza ataura handiti zvaataura mazinzo imi magara apa muchindira kuti murume wenyu akubudirei chi pachena saka taakuda kuti imi muchitaura uye ataura zvake kao chimupai mhuso dzake. Moshe kutanga ndomba murume wangu ekutanga akanditorera mumwe mukadzi akandiitira pamba ane marizi dzekuti ndikona kuberekera mwana mukomana. Ndakatogara nemukadzi uyu mumba mangu sembedroom. Svika mukadzi akasvika pakuenda aenda mukadzi uyu akatanga kundithreatena murume achiti ndini mukadzi uyu ndinamushandisira mushonga kuti aite sei aende. Kwakunditi nini kana kuda kuti iwe ugare panapa itoto mainini wako vadzoke panapa. Yeti mainini wangu aenda kumusha kwako akanobatirwa kupfuma uchidzi kana uchida mwana wedu uyo tipe pfuma utore chi mukadzi wako. Kwakutanga kundithreatena achiti bva pamba pangu yeti pamba kuti tizopa vana takatopiwa tiri kutogara nevabereki vavo. Iwe sasanganisa nyaya zvimiririre nyaya dzako. Nhau yechipiri mwana tinogara naye anenge achiti handiri kuona mwana wako panapa ngaaende kuna baba wake. Yeti mwana ndakabva naye kuna baba wake ane 8 months. Svika izvezvi mwana ane 15 years. 15 years kasari kugara nemi zvake ogara naye anga achidzima nguva yetombogara nevabereki. Ndakatozoita kutomutora kwabereki ndati mwana wangu ane right yekuti akura ari mumaoko mangu nekuti ndini ndini mubereki wake. taura ngo Nawe ona nawe iri kutaurwa yemwana iyi iyoyi ndo yakatoita kuti dare riite sefuti rekwirwe. Mwana uyu inini ndakazviona paane time yakareba ane kamwe kakuita kaanako kune vamwe vana atiri mazviona. Uyu kuti ndigadzirise nhau ndakatombokumbira ndikati zvino zvandina hangu pfuma vanhu achida kuti vana vangu tuwa haana kuziziva kuti ndikuzviitirei ndivature vaende kunogara nani nasisi. Vanhu ndatoona manje maitiro euyu manje kune vamwe vana vapi haana kunyatsa kuti bata kuti sei munhu yadaro yakabva atanga kuganduka atimaona. Pandakazoti anyatso kuona chokwadi umwe musisi akabika sadza so ndandakagara nchigadzira dho kwakubika kwakutokamukadiki karipo kwakubika kwakutopatira kwakuti ndiro apedza mwana akamutarisa pamuromo ndopanakabva ndamuti ko iwe unopakura chikafu uchidya zvikandikurayira ndikatikurayira paratesi mwana woti hausikona mwana akakutarisa muromo wadikopakurirawo mwana aita sei adya atimaona. Musi unotabva kubasa usiku anditi tasvika kumba ndakufidha chi huku yakangosvika kwakutora poto yake kwakubatidza moto kwakubvuva sadza rake vamwe vana avarichi varipo atimaona kwakubvuva sadza rake kwakutora sadza rake kwanodii kwakunovata. Ndipo ndakazoona inini munhu adya sadza vamwe vana ava vana kudii kwemi itaipi yetiko iri kuitika inini handabasa ndozvibikira but kana achivenga vana kudai sekuti munhu anobika chikafu chake oenda kunorara woraiti kana tisipo isusu vana vanoita sei. Inini ndine kunya kutobata futi poto kutanga kubika iye atoenda unodii ndoba ndakazonetsana naye ndikati inini muitire handikude zviri nani zvake ngaaende zviri nani aite sei. Asi maita zvakanaka nekuti mauya kudare notenda kuda kuti mumwe nemumwe mugadziriswe muone kuti kugara kunoita sei. notenda Amai musashandise amai venyu mirai sei ndadaro dai mandibvunza kuti sei madaro nekuti kufamba kwenyu kwese kwamuri kuita parwendo muchizonoita zvakaipa pakubuda zita rekuti amai. kubuda zvakaipa sematsananguro Sei ndiri kudaro mi makaenda kuchiweshe muchiti amai mukaenda kubhuruwayo muchiti amai nzvimbo dzamazenda idzodzo dziri kuwanikwa imimi muchiita zvinhu zvisiri iwo ndo matsananguro vanoita but tiri kuti kana muda imba yenyu imba inochengetwa nemi muridzi wayo kana kuiparadza kuzi mimi ndimuridzi ukama huripo hwambuya nomukwasha vanhu ivava havafaniri kusangana nokuti
nokuti mangwana vanoguma vakutarisana sei, vachazova vanhu vakaita sei, handimuri kuzvionaka. Asi tikada kutarisa, tikada kuti tizotarisa nyaya inini murume kukonzeresa chii dambudziko. amai ambuya havafaniri kukutumai vasina kukumbira kumukwasha, vanotokumbira. Ko kana vaida kuti mimi mugare ikoko, makaenderei kunororo, garai ikoko mangwana kwaamai, mangwana kwaamai. Saka ni pangu ndo papiso mukwasha. Nzira dzokunongedzera kuti amai ndo vandituma muri mafunga meganini katimidzi mutipedza mukwasha nambo kozi mataro mati decision ndeyangu asi kuti murume wangu ndi mafungiro aanoita anofungidzwa kuti inini ndinopuwa decision naamai namwari wangu mambo kudai namwari wangu agadzika pasi andiwasumudza kuti ndichareva chokwadi ndio chokwadi chatikuda yeti anogara achindithreatena achindituka achinditi ibva panapa ibva panapa achindituka ndomubvunza ndomuti unoona kuti nini ndibve panapa sei ini ndini ndakatoita kuti ndiuye newe kuno kuti tizowana pati kugara wakatoteera inini nhasi taane pekugara nhasi wakunditi ndibve panapa hachisi chombo icho chaamai chokuti munoshandisa kumurume kuti nokuti ndinakaita kuti pati kugara hazvisiricho aingoripo mashoko ekuti inoteerera shamwari. Isusu ndisi vatongi hachizi chombo chokushandisa kuti murume kana wamutsvagira kuti wamudhonzera kumusha kwako obva wamuti ndo pandamubatira kweti anenge achindituka baba anotuka munhu amaerega tichiita zvinopera tinoona dare richitakazara mukadzi uri kumuda kaiva chimuudza zvausingadi kuti aite, chimuudza zvausingadi kuti aite. Inini mutomi wangu bedzi ndokuti inini tikagara semhuri anditika kana tiri kumba uku ngandionesa baba ndochinje chekutanga nauye kuti inini ndozongopirwa nauye andisiri kuziva kuti yabva kupi iri kuenda kupi zvamira sei anenge angori mafoni aiwa ikanzomusha ere yona ini ndinda kutoitwa mukadzi kamupa. Chechipiri inini ipapo chete zvimwe zvese hazvina basa. Saka mukadzi wako akagadzirisa ipapo zvinhu zvese hapana kana problem, hapana kana dambudziko. Alright, amai taurai chinzwa zvamunoda kuti agadzirise ndepani. Baba vanoda madhirezi zvakanyanya zvakanyanya. Baba vanondituka havarespect vabereki vangu. Kana uye vabereki apa ndo panonyanya kukumbirisa nekuti kana kunzi kudetsana maissues ekumba kwedu ngaaperere kwatiri tiri vabereki vangu mukati. Siyana nevabereki vomunhu. Ende amiraika adhara zvese munoziva munoda kufudza mombe, munoda kukama, munoda kurapa kasi mimi maita sei inzwai zvatiri kutaura. Ende munogara semunhu akarerwa naamai nababa atezara unotukwa here mimi amai oga kana mambo achitaura imimi munoda kuti vazotaura kuti atezara unotukwa here havatukwe kwaamai munhu anotukwa here havatukwe kwewe unosumuka here usina kutaura unoshandisa zita rekumusha kwenyu uda kutukisa vabereki vese ende unokuberekerwa namai yako ndindi kukutukisai kwekutanga kuti ndizive kuti mombe ndinamufuro ndingatoita sei vaudze amai ndiri kukuberekera ndindi kutukisai iwe ndinokumbira uregerwe naambuya aiwa uko naamai vako ka kumberekera muchataura kana amai unodaira sei ruregerero munhu yanditaure naye ndoda kuti mutange mandisuluka hanga ndikumbire ruregerero ndisingataure gara pasi mkwasha ende ruregerero rwanu gara pasi musati ndataura pamusoro itanga pamusoro inedarire saka isu tinopenga mai kuti kumbira ruregerero tiri kuziva zvaari kumbira ruregerero ndoda kutanga wandataura zviri pamwe ndosaka tauya kuno tinokumbira kutaura mazuva ano mashomanana baba akauya semwana mumaoko edu takamutambira saka takukumbira kuna baba kuti vachengete mwana waangataura nemwana wedu kukomana baba ndobvadati toita sei sezvokuti akumbira vanhu kuti vakotitaidziisa rini kureruke madziyo baba ukabva vakatitora kana avaiti
Amai, hai bagore amai. Asile ke nambuda. Nima kaja. Saya tu kan. Nima nawe. Aki tu nima kan kita bagi. Aki itu. Zaman tu mesti ni. Ana mungkin bodoh ni kuat. Nusra saja. Jadi kita nusra. Nusra itu. Apa nanti dari kita apa? Jadi kasi jaya siapa jalan lagi. Ini nggak belum kalau belum sini kan mama. Jinnya jakawan. Iwe, Bruno, aku kendor ya. Sewa tukapa mukana no wavu. Kaona zvakaita. Chaurei. Mazingo amai. Munoti kudi. Nkwasha kudura kuti. Sama ogwe. Sama ogwe. Era zvakwa. Madzimai. Makaona wana nyasikana zvidzoka. Hamuna basa nawo. Mune basa nokukwidzwa kuti munosvitswa kufura vana venyu. Ava mai ava vasikuona kuti vakanganisa sei. Anonyepa nkwasha wenyu. Anonyepa. Mwana wenyu anoti zvese atumwa neni. Isu kugadzisa nyaya. Mwana wenyu akwira dare achida kubudwa pachena. It was easy kuti mugadzisa ndichada. Very easy. Kunyepe. Unaona? Munoda kudya pfuma yemwe murume. Ndo pane nyaya. Wanyanyaita murombo iwe. Zvino isu norumbidza zviripo. Murume ukubuda here. Ndati murume ukubuda here. Enda unogara murume wako kana waita dambudziko nodzoka. Saka ukufungei chazoka mudare ukufungei. Saka ndati andibudire pachi. Ati ari kubuda. Kundiramba. Ndikurarama ndiri munhu atode denial kuti ari yeti pavanhu anenge achiprepare. Mama zvinhu zvinonzi dare ka. Kana tinge tamumbai mukati mashoko anenge achizobuda. Atina chatinosovha sisi. Murume uyu ari kuti ndokuda. Iwe uchiti kurarama mudenial. Ari kutaura zvakasa handide. Saka ukufungei. Ndimukagara pakatota ndozvokutaura namama. Wosimuka here kana kuramba muchitonhorwa kana kuvaviwa muri pa. Ini ndachifunga kuti nhasi sezvo masati mambotonga nedare ramangu munoenda kumba moenda unomboona kuti upenyu hwamakurarama kubvira pabva mudare achinje dare rinoramba kusarira amai okuramba pamunodzoka kuti nemukana wokudzoka kudare rireni muchishandisa imimi mari yamabhadhara ekukwira dare iyoyo musinganzi kubhadhara imwe mari kuti amako zvezvo zvamakatigadzirisa murume uyo haasi kuchinja kunoti murume wachidzoka kuti kudare achiti amai mune zvamakatsura kuti vachinje mune zvozvo hapana chaita sechazhinji. Amai, munoti kudiwa inogara vese vana. Mazunza musoro kakawanda. Mukuti inemba muri kuiblessa kana hamusi? Ha? Mukuru wangu. Mati? Madzimai enyu manje. Uyu ari kutaura. Uyu tikutendai kumba mukadzi wenyu mudzimai wenyu kudai. Toenda kumkwasha. Kwasha kuti mwana wangu ndi ari kudai na amai. Zamai ndo rokonzeka kuti mwana wangu adai. Kuti ambuya wake ambuya vanzi ngure amene sabu pano. Saka kuti ataure kuti chikomba cha dzimai yangu ndi chipi. Kwasha. Shamari. Ndinokumbira kuti unogara zvakanaka. Maita basa baba. Ende mogara zvakanaka nemukadzi wako. Amai ende mogara zvakanaka. Imba idzi dzinoumbwa nevaridzi vadzo. Asi zvese zvatinoshamira hapwa zvinoitika. Tikakudzawo zvedu isusu kuti pamwe togona kutora maraitsi ari oni. Kumba kwangu kasi ndine masovhera angu. Handizvo. Saka ndikukumbira kuti pari zvinoka chimboita zvinhu zvokumba kwako iwewe nemurume wako.
Azvinzwa ka? Wodzoka kudare wotiudza zvakamira sei. Tinokupa kusumisa 24 wodzoka 2 weeks idzo zvinotoona change kumurume wako. Mazvinzwa baba? Mochimira kuti apa pai pamuromo stereke mugare zvakanaka. Atizvara ndazvinzwa. Kana mazofunga kuda kukwirira chikomba chemukadzi wenyu munobata munhu wacho aona chikomba chacho. Mwoya naye kudaro kuti ndirakidze chikomba chani. Pari zvino handisi kunge mune nyaya. Ndinopiwa village rese kunzi chikomba village rese unotoriziva. Vatori varume vako. Jaivika makarova ya maendo. Chena moshi munosaina. Saina mbudi. Saina apa mbudi.